mseti merodi ngoita sei unotsikwa yo. Ndakusvika wani. Ndikuenda kutown ngamdara. Saka ndivona umira mseti merodi. Ndakutadam. Ndingotakoreyo kamdara. Une mari? Ndine tikenda goni nga. Ayo wawedzera una mari shamani. Imari kamdara. Akora ndikutsike futi apa. Aiwa. Anonya kwandere. Ine tikenda goni nga. Ayo shamani, ayo wedzera masha. Utsura petu. Munongoziva pano kumuta kana kuti pane kudonera chino. Plan mberi. Munozondoro ndakuzokonda ndazo ngoku. Sipakayo. Atari kukumbiro kamdara ngomuzitso mkomana. Kana msina mari kusamaniki sikaita. Atari kukumbira wa. Atari kukumbira mkomuzitso ane. Mufaitsira umwe wangu mdara. Uzokuona iyo mdara. Muratoka. Mdara wangu apa masimbisa. Msaite zvinomzika zivo kana zvanetsa garai kumusha. Mdara wangu masimbisa iyi ndona kukuredza rudo kwamaita kunemfa rwenyu mdara wangu. Aiwa ndotina nezvamaita mukoma. Aiwa mandibatsira aiwa abo. Warasika mfana wangu redo zinde uko watu wafana kasira kufamba bozi uri kunuroha wanu. Mura kubwe mimi. Ndari kumva urutsana weza. Muzensaka ndangoti robo kumusuru kunziro kuzasi kusakanzwe zoti nzvimbo chindo. Usatotora zvakutaura izvo ungaitwa moko. Ndara zvomoga ndimboziti muga chinopimwa sei anbani ndari kumva urutsana. Ndandokori pazera bani nzvimbo zikawanda. Samwangu yo unobatsirika sei? Ore chisara chifunga mafungiro ako ini ndawe. Chimwe ndibatsira kuti ndiko iri kurekeza kwacho ndikwanisa kuona plan. Ndiko kurekeza ndaenda pane zibani. Adangona kuona ngamwe madzo ninzi maishumiso. Ora dzika dzasiko kuchenjera kumamiso. Iri bonga. Shukeo. Wakanaka. Unasvika padeni pangu chitango usvika padeni pako ndiwani ke. Kumbobvunza panapa ndo pano pamaishumi. Maita nezvake akabamba yamwe. Papara.
achagari kunokusa vanhu atongotsvagawo dzimwe ndingobatsirikana ndingoreisa mari yekuti bhazi ndingokwanisa ngodzokera musha mbanda. Saka unenge uchingofamba hauna kana foni auzivi kwakuenda, saka hauna kana munhu akakupa nhamba yemunhu wacho kwakuenda. amuna ndinangana yana kana foni kana musha kwacho katasina kana foni namhomu. Saka pamba katoipa ndakatongouyawo ndiri pamunji ndakapedza kuenda kudhara. Saka ndingozopawa ngogare papo ndaba ndochinzi vakatodzingwa vakatobawo. Wacho unobatsirika sei kana usaziva kwakuenda? Munhu wacho tokutsvaga chitutsva gani? ndakuti kukumbira chiro chamunokwanisa kana kunibatsiro nazvo ndo apa mudhara pafika ndanzwa nenzara mudhara ndasvika zvoma past 7 kuno ndakarara apo pandikangorara panzara mudhara dema nibatsirwa nechikafu ndo chinhu chekutanga. Unotenga chimba yadini iwe uchifamba uchiziva kwakuenda wewe. Saka zvafanira kuita ukatenga chingwa kana wana waguda ovha wadzokera kumusha kwawakafa anditi ufambe ku ufambe bomfana anditi udzokere kumusha. Asi udzati wakuita chistreet kid kana wakaponda kana chichikuitika uno kandiwanza obva waenda kumusha. Upstairs yacho pakaipa pachenya dust rubutsu katonda amawana. Uyu mukomana uyu abva kumusha chete. Muno munokuona dzakasiyana siyana. Muno
unaona wamwe ukumusha ukutaona wewe ukumusha chetu kana ha tachiziye kumusha ichi ndarabatsira ka batsira mweya wamwari azvingosvitsa kadrinki but it's enough ita plani kaka mwenye kuzorapo nakagarapo chimbochidya ndikasikana shii pana uda kupedza low freezer uri wega kozva usina drink uri kumedza nemate chingwa mudara zvedringi hayo haisi nyaya chikuru kudya dringi ndakazotaka kamvura ndakazodzikisira anozoti ndanonsina dringi ndiani Makasimbere mama. Ndakuona kubva makuseni naye mwana wangu chingotenderera kwakanaka here. Kwakanaka ku mama. Taka chii chiri kunetsa naye mwana wangu? Mumzi ndokumbura kubatsirwa ndakabva kumushandire. Ndine munhu wandafana kwezvinoona kunosa ndakasvika mwana chupa. Paigara ndasvika chipasisina chinzi akatama. Akadosiya atotonyadza kusaba ndautongotsvaga munhu anokunobatsira ndikukwanisa kwana pengogara wanongobatsira basa pamba pakewo ndo kana ndangoona mari ndingokonza kudzokera mushando handina mari kuti iwe zvauri taura zvinotyisa wabva kupi ende unonzi ani zvekare? Ndinonzi Tadeu Momzi ndabva kumusha kwedu kudandi ndikuratidza chitupa changu Momzi. Zvechokwadi ndariona zita rako unonzi Tadeu. Kushanda unogona kuita basa rese repamba handiti ka ede handidi munhu ane musikanzwa pamba pangu inini nekuti ndine vana vasikana chete zvekuti uite musikanzwa
Azvivirana newe. Ukangoita musikandwa chete zvekuti iwewe wakabva kupi kana kuti uri kutambudzika ndinokudzinga. Tikuwirirana here. Zvese zvandienda kutuma ndinokwanisa kuita. Kudiridza mugadheni, kuenda kuhuni handinokwanisa. Zvese zvozoti mama asi ndakaneta. Zvandienda kutuma unofanira kuzviita. Panapa pane vana ndinogara kune vazukuru vangu vasikana vega vavo. Tikuzwanaka. Mwanangu, uyu anonzi Tadiwa. Tadiwa, uyu anonzi Mona. Tadiwa, uyu Mona uyu ndiye festival yangu. Abva kupi komukomana uyu? Ndichibuda pagedha. Ndamuona. Ndambomuona makuseni. Ndakudzoka futi kwandandaenda ndobva ndasangana naye futi. Saka ndobva ndamubvunza kuti naye mwana wangu chichiri kunetsa ndopanditsanangura nhau yake. Akati pane akabva kumusha. Saka vanhu vakavinga akasvika vatama. Saka ndamunzwira tsitsi ndikamuti huya kumba kwangu. Saka ati anokwanisa anoita mabasa akasiyana siyana. Saka ndosaka ndati chuya kumba kwangu azokubatsirawo mabasa ekuita. Ati anokwanisa kudiridza mugadheni, anokwanisa kuenda kuhuni. Aiwa zvakanaka. Saka iwe Tadiwa nyaya yako handiwainzwa yauya uchiudzwa namama wangu. Aiwa ndainzwisisa Mona nyaya. Wirirana, ndinoda kuti muwirirane. Handiri kunzwa kuti manetsana. Handiti ka zvaonekwa watumwa nasisi vako unofanira kuita saizvozvo. Nokuti ndo zvawavinga handiti wati unokwanisa kuita mabasa handiti. Saka zvaanenge akutuma unofanira kuteerera. Handiti Tadiwa? Saka iwe Tadiwa, shandei panza apa. Unokuratidza basa raunofanira kunge uchiita. Tanga mangwana, unomuka makuseni. Wotora bhaketa dzemangwana futi uchingodaro uchidiridza makuseni ega ega. Mazuva yese. Simplex Music. Masista mazora sei? Sorry makadi. Ivo, hausikona kuti kurasa mvura here. Vasikana musadaro ka. Aisako pakarova ndikucherera. Okay.